Mana mukoti garisa. Taura zvamwa taura. Zvipi zvacho. Wandisere ndira nenda ku. Hanzi wana. Na passion. Apa esete. Antu aingoradza mwana wese chero. Kana bhutsu kana chiya kanzi Gwere chinzi Gwere unoiziva here Gwere yemulonyeni ari muteke kana varungu chaivo chaivo vachimuratidza hati akaenda kubhabhatera neroti bhabhatera pashonera achika ngakulibuka ndaitoona kuti mangu Gaffa naiye Gwere yemulonyeni Gwere leziya Gwere ndani silent killer Gwere yemulonyeni ameno hanzi kusingere linkere ameno macovid-99 kana kuti magabe beans 99 kana kuti chibiyo yacho ndiyakutaura ndakazoona foni ndangosendawo vhidhiyo mune rimwe mufoni mangu chibvawo mune imwe foni zvichiitika pafoni ndakatoona ndakatoleza vamutori padzeni kudai nekudai ndichitohwela ndichitoona iyi Gwere kai silent apa kuona chiye mani tiri kuno kudema nditi akamboya kwachipo panonzi pachipo pazasi apapa akafadza vanhu zvisingaite naraske lebo vakamboya futi pazasi pachipo pacho futi papa vakafadza vakasumudza mafanzi neniwo kuti nantoripoti tichitofarawo tichitowasimbisa okay saka pachipo ndopanonaka kuno ndopano inawo ngoti anokwanisa kuti kana chero imimi mukati imimi mudema vaimbenywa muna vanogona kuuya motaura naye mobva mati kana iri Saturday obva aita kuti kune nduna ari kuuya obhadhara kana iri mari iri kubhadharwa yobhadhara kuno hatiri kuno kudema tetikachina kuBlack City kwakaimbwa naJapresa kwa Seke kwa Mutema Seke Mutema mai vangu chihera ndokuno kuno ini ndonzi Villa King Villa kana Sevilla abata medzazo waenda uchikoro uno ndakadzidza uno pamarikopa wazvaruka ndakazvarwa muno kuno kumusha kumusha kwaari vangu kwavarutobva washoti takauya kwaHarare tichitara tiri kumusha but wanga uchitukuwo kulocation yes aya malocation yes aya malocation ndakutaura mgara yes apa mbona akudira pane mwana zvichienda zvakadai so ngairi but yakazogadzirwa nechiTyre saka mastendi ese minda dzevanhu pedzeraina uitaura jinajiwa taure naye mupedzera gara apa gara right kona nyanga uchipulata mashata ungositiro ukoti kunozi kulocation malocations nekuno futi location kunokwako pamhiri perota yasabapedi location kunokwako kuva vatete vari mari kudanzira inonzi face 2 aiti magona manje saka wotogetsa kaiwe magona manje ilocation but ifase 1 phase 2 kobva kaita phase 3 richi ndozvanofanira kulaina kauti vazotoona kutipa munhu pamvomvo kauti ndiri pakati vari kwati tatongokudema ndakulocation ipi thank you wakupulata manje because tatozotipwa china sister varuma ivo vanonzani anonzi Tete Shandi right because panotozi patete Shandi because hapanonyorwa bizo kapabhawa racho vanongoti dema pamacha izvezvi mungatomubata munhu kuti ndiri pamacha anobva atongoya achimhanya anokoma fast haazokasira kasira zvokukasira kasira saka imunonzani kogara aiwa ane zita randambotwa ane zita randanzwa ndikataurwa hanzi Junior D rasta hanzi vanonzani angozvinzwa pandimoona zvova right Ghetto Crown King hanzi ndovechi hanzi sound ichi Silverstone ndamboti ndiri kuJamaica bosi naimboziva kuti zvizhinji zvacho zvinobuda kubva kuJohn aiwa pairira kuona veti haungazvarwei iwe wakazokena pani paethers rini wakaita rini
96 akemwe rakarato nenguva richitotsva ratone padhuze noropinda kumapfuru kusvika achaitambuka ngomboti okuti uzononocha kuti uride histiriyo aunonga kutoda panyorwa mabhuku acho kuti mai manje apadhuze dononyorwa uchazaverenga pambera mabhuku atoerenge tinotongotsomana nezviri pagiraundi panguva dzacho bhuku remazuva ano handinoita kuhelera unongotipwa hapana chamboereka muri uverengeri unotipwa unongatonocha unongatobata asi pari kusipagere padema apade mabhuku asi iri bhizo renyu usiku kunotozara vanhu kutomanga vachinakirwa umu manje vanotikapinda mutaona nditi ukaenda kunana Copacabana noona vanhu vakangozara pese pese chero paya nditi chero nguva ya nditi ukazoenda kuna fest unoona vamwe vachifamba vari 1 uchiona mwari uko saka uriti tikuna fest ndio anonzi fest street fest mavanhu munopinda vanhu vanongoziyana ngoti iri mafia iri ndire munomu vangopinda zvavo kana usitori weimomo unosvosviko ukatoona kana ari macheya akagarwa ndiri saka time ndachitipe jamu kuti unokonotaza kunocha kana chimoko kuno handiti zvimoko munowana zvimoko 1 kosi mune makaenderana kamune makatokwanyirana mupinde manje vakadzi unongopinda mukadzi anotengeswa kukaunda saka unochinhocha kupa akuna ndo maya yacho aiwa mukadzika uzasi kwakutopanda haufani kupanda kaunofana kutsvaga aiwa wakastanda sofana ngogetsa kuti avapfurutalo vatokomimba kutopulani kuti unoti kudzika uko takuenda Copacabana zvakotitaura mune maenda mumbare kamani ukune mbari kuti mbare kwachipo ndoamuenda haikoko munonhonga chero kana ndo zvinokona kuti nozvo kana ma243 baba komachezi atikope mafreelance atikope atimukadzika ndimandibvunzaka kuti unoita sei ndikataewa kudzika uzasi ndosaka singadzike uzasi bhozi maiwe inenge iri batai homwe batai homwe nochenji inonzi nochenji papa mukaenda tembotidai maenda masosvika koko maisi kungosvika makasikonesa kana 10 kana 20 ukaunda nongonzi no change asati ane change inopera yese kana pamwe pacho unozongosvika watongonzi usisina mari yako iri kunoko because anenge achitasa fesi ndosaka ndakazongopisa ndasiuko kuzasi handidzike ona ndiwo uchida kumwe kumbara wodzii kumbara handidzike kumbara unotoperera kurwitsi ndikuna festi kuna festi kunokota tikadzike kumbare kwekuti ukada unoenda pakaunda panoti pakamira vanhu kana 10 vanhu 10 vakamira apa vasina kutenga unokazokwanisa kuti upinde vada kudongorera kuti wallet mwakuburitsa kana kuti muhoma uri kuburitsa mune mari andikaende kubhawa rakadaro saka matsotsika ndingaende kubhawa rekuti ndinoswera ndichiti nini ndikasvika pakaunda vanhu vanenge vachita pressure vanga vada kutenga vasatoda kutenga but iwe ukapinda uchida kutenga anenge achidongorera kuti obva akutumirana kashwizi kuti ona tora inene but imatsechionera kamani because vanenge vachida kutiitana asi vane mamachedhere kanoti ingori mbari ndovakomana vemastonzi handizoziva zita racho but ndongoziva kuti dombo rinoiswa mubharuku saka kunokwanzorora zvekudaro vanokupenga kuzaa apa vanenge vachiti anenge achiti akarova dombo handiti dombo rinenge chiri sarari handiti obva arova imbwa inenge ichiti iwe ruma munotsapwa handiti sezvikuwanda zvikutsomere apa anenge achida ngoma dzejumitistika muona zvinhu zvese zvaanenge achiita pamunhu 1 anenge achiti dombo obva anoti ngoma obva anoti mupanje obva anoti imbwa kambono kaketa kamajezi ari nimakida rizandoti kumapazi aiwa kagido tumakitoko mutoko wamtoko kwa mtoko ere
ikoto apa anenge saka zvimoko zvacho zvinorohwa kuti ise mundiri kune vanodaro nevasingadaro but ukatoona munhu kutoti uyu munhu ari apa uyu akadzikama but anorova dombo but anenge akatodzikama ndii umwe wacho unotonatsoona kuti uyu munhu anenge asitika ndoti anenge akanostika unotonatsoona kuti uyu munhu ari kupenga saka umbari kunakidza apa president vakazviramba aiwa ndavazvirambe vazvirambe kana vakatombounza kana rayoti chaiyo kuti operation mwana wese anorova dombo kana vakaunza kana breather chekunatsoti operation iripo vakatogadzirwa rinevo vachanofana iripo iri kwesona kuti asatangosangana uchaona ita vachishuta unonge vatisuzi iwe domba saka dombo kunoka vasvika nafesi vanombopinda zvavo but vanombopinda vachingotenga tumabreakbanda vakafamba vakaenda saka bva pana vakachaneri vanoti kuenda apa kustrora kwedai aiwa kusikure unonzwa chipi ndisister chipi pachipo echipa chasitiki amai anongoriwo mabhiasi apete zvekutano anyanya kurova zvekudaro kudaro koko ako tipi mabhaketi atori tipi havasi kusitiki here marani wangu marani wangu hakusi kure zvekudaro kai hakusi kure zvekudaro handina kuti kure ndati havasi kusitika here futi iko hakune vamwe vanorova zvavo but havasi vese saka kwamuna bhizo here kwenyu muna rereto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 
Shebelova ndiende man. Basari Vanenge ane rimwe next line nekunoku next line. vanoka ikopesa Isusu muraini medu rakambengera iswa ndisvika. Sabhuku akazvika. Samtona sabhuku tiseni. Kumusha. Kumusha. Saka baba. Kumusha. Hakuna ako makomo hakuna ako chika but kumusha kwechirungu. Handiti kuitora kuti na face tichiroi. Zoti ndikatouya ndikatoyatonaza ndikatokutora takwenda kumusha gara imagadzirira. Ndokona imusikana munotsvaka kuti ai muyatsvageri uri rekuisa wawa nditi. Moloda wawa wozara murori handitika. Ndikaya tukuenda kunukura nditi. Tokokurosa togeti 2 minutes. Mune musati matanga kunwa nditi. Tichisvika pana kuti ngatimbotsvage utonhora 10. Vatogeti vakaita siki. Wozviona tiri mumadheni ke. Mutangodaso tatosvika panapa. Aiwa inofanira kusvika kuseri kwekuseri uko. Hakuna umberi asi tinogumire. Aiwa. Saka wakazorisirei baba? Ndakangonzwa chinzi rida kubviswa rida kuendeswa musoro. Aiwa ngari kwanje foro ndi. Ndofana kuendeswa musoro kwamabhauwa ndomudzikiro wandakaita zvangu but ndikuona kuti mastructure ari kuvakwa ipapo kubva kwaro kuchati netsei. Apa mukari kubhadhara. Kanga kwaro kuchati netsei. Saka chadaro waloda mabhiyazi ako murori handiti. Tingopfura togeti. Tichisvika pano padema toti ngatipinde ngativotenga kana bhiya chichi. Iwe unofunga pamwe takutanga kurova. Ndakatoti tena pamadedza hadi tasvika kumusha. Zoti unoona takatori popotera kuti kukutara tisikuenda kumusha. Kumusha ita kwautara kuno kuti zvokumusha. Akanaona chimadhena acho akuru like izvezvi unoona zvokuitika. Aiwa boa akuru uchinwa. Pati takatogara kumusha. Plus kumafura mhepo manje unyazooneka mhepo akuru kutonhorera kumbari kupisa mapisira kuito vanhu vatota kuwanda kanendeka hedges asiri demu riri papo here rikuita kuti da kubvunza kwakambona here wapedza una here pane nezuro pane kagore kanga kari muraundi zvangu ino raundi rakaitozva asi kakanaye hai ndikutaka zvekunaya tingatoreza kuti kunaya but karaundi hameno gore raita raundi wo racho hameno tanga rakaskironi kunoko here kwasa ndokaenda uri kutonhorere kana kwagara kunotonhorera handizonatsoziva pabosi tikati madrops akadonha emvura kana umakaunda daida umakaunda daimakaunda saka hakuna vhati daida umakaunda daimakaunda saka hakuna vhati taitofunga pamwe nhasi inoona but nhasi wacho auro dombe nhasi wacho hamuna ana iwo auro dombe dombo
dombo chairo. Wakati wakangani? Asana tombo riputa. Mungu unalamu. Kana mutombo waona vanhu vacho. Ndongoziva kuti uyanorowa dombo, uyanorowa dombo. Wazi asekuniswa mbaubu. Kuswa mbaubu? Iya. Kwandivana zvakafanira ngoti unoziva sei kuti supa inoiswa muchigubhu cheplastic ndakaibata zvandakaita izvi. Wanenge domborere. Saka unoona ukosvikawo pane magaizi pamwe unogona kungoshwirirana naye. Handiti. Unoona kushwirirana naye ubva bona ndezvao ndiramwe rida kupinda. Ubva ndiperekedza ubva kuti ubva kuti Muchova munokusitonai? ubva kuti ichi. Koma Ajita akasvika muri papo wachova mudombo unoita. Ndopinda mukati. Wandi wati unomuperekedza. Aiwa ndikamuperekedza zvakafanira ndiona kuti ndiperekedze kubhawa. Ndosvika ndomira. Abhawa kwakasiyana. Aiwa ndati zvakafanira kuti unondiperekedze kubhawa. Ndiona usikondomira kundoti ubhawa. Ndikamira panze. Wotopedza takutoenda. Ndawotonditi unovhurwa so unonzwai ndakutoziva kuti unoita sei. Kana wakamira panze kapapi. Public drinking. Saka uri kuti ari kunitenderera ende. Uri kuona kuti anoona kutaura bhozi anoziva nehandikete zvamwe ndoperera uyu. Anoziva Kochamba. Saka kumoko Ukambwa. mogo ndorova. Muromo wakachuko. Right akakambwa kandairova manje nemusongodhiya mazuva ayo ndautokadhisa bhozi ndaitombokarova vandakasiya ukudzwere uyu muromo wakarosva rini? ndakutokwanisa 6 months. Zvoti kangotenga kake kaka usipi. Njabata. Nemakore mangani? 27. Nemukadzi? Mukadzi anzandamunda ndazorora ndane 32. Why 32? Jehova ndiri kuda ipapo ndangoita mwana wandoro ndaziyana naye. Yeah. Ipurani yekagiri. Ayo kabi. Ndasikatoziva kuti zvinhu zvinonaka izvi. Ndikandisupa nemanyati. Black label ndowawa ndakadzidzira nawo umwawo. Ndibva ndazoenda kuchikati. Ndibva ndazongonozwo mulockdown pakapinda mulockdown zhinji. Kune wakachipa wema50 cents. Ndibva ndakatangira majesti. Wakena majesti. Ndibva ndapinda kamajesti ndakuti live like a king. Pamwe ndobva ndakagara umambo kaposi ndasingaitike kutairwa takazvinyizva munotaura kuti ndatsikuita kutairwa. Taitaitwa nefesi. Ipachindeksi ndoziva ndere. Inongozi zvoti uri pakaunda apo uchitenga uchiri musikana ndipo kana kuti mukomana ndipo kana kuti keshiya kana kuti ari kutengesa wacho ngomuti ndipo achikupa achida kuverenga chenji anenge akutonzwa choti ndipo kama koka ndakupa kuti tikapera chigubhu chako chirapa. Right. Iyi yapere kumusha. Iwewe uko tonazo nakangani ngokurusa ndino tonazo ndebo zvisina dhira nezvoita iyo kanota unabasa navo kutoti ndabasa navo ndinotsvage ndisina zvandida unoita ikoko kana pasitorera munhu atonifonera kana anongoenda unonositana ototanga otokiya tori kuko unota anenge ane zvokuita handi zvokuita unozvaona panzvimbo. Aiwa ngavaite izvozvo. Iwe zvako uno zvakatobvisa ndikasvika pamakoni ndikabva kwamakoni ndikaenda kumarondera ndikaenda kana kuhwedza mari yangu momwe bho ndodzoka ndosokugara hangu pabva wapanapa uri muna fest kuna fest Silent killer umbouya umbonakidza kana ndakanzwa silent killer uya ndakatoenda chi Mbari kwaari koko ndakangosviko saka silent akabuda kwanorera kumbari kumbari kwana chipo ndowaanoenda iwo wame hanzi ndounachi ndokwadibhenira ndokune jabuna ndokune jabuna aiwa achi baba masibai saka unobatika parunhare parunhare ndiripo chibaba vataurire kafoni namba yako kuitira kuti phone number vanogona kutumira ecocash ivo ecocash handaurejesta haingotaura vanhu vanokufonera kuitira kuti kana vauya kunoku vanoziva munhu chimodipa mogo chamari yangu gara ipapo uchapiwa mogo pandipofuta but mogo yakuputa manje musoro musuku manje ndombozhera rume taura
ya kana Mado bata parunhare ndofunga pamwe ndada usipopa mhepo kuti zvinhu zvangu zviende kundera mberi nhamba dzangu ndo dzandada kukupa idzi ndonzi Sevilla real name Elvis Junior anditi last name zvese ndo zita rangu ratataura Elvis Junior sanyika ndinogara kuno kudema kuBlack kwaSeke ndo inonzi Black City atino kana makamonzwa inonzi Black City ndo yatakagara ino iBlack City ndo pamutoona takatogara pamawindo chichina ine nhamba dzangu dzeparunhare 078 56 87 118 kana maada ndihala ndo pamunondihala ndiri papo munongotinda ipapo paWhatsApp andipo but mukanditsvaga munongoona izvezi face yangu yamukutoona izvezi yamukutoona mukanditsvaga paWhatsApp anandiripo ndo yamunongoona iyo kuti hamurasika kana mati makagara pamawindo magara nani wagara nani munozati hanganwa stone kuda kuona hanganwa ndotitipa 2 minutes yatataura tapedza nyaya dzawanda